Mangwanani akanaka. So nhasi we are continuing nedzidziso yatakapawo last Saturday. Kune vakadzi vanenge vaine nhumbu munofanira kuziva kuti zvimwe zvezvinhu hamufanira kunge munge muchizvishandisa. So you must confirm first musati maita zvimwe zvezvinhu because zvinogona kuzokukanganisira chamunenge makatakura mudumbu. Kune maepisode atakambosenda kumashure uku ndichadzoka ndichinomagadzirisa mazita awo ndongonomanyora kuti episode 1 dzidziso. So for the benefit avo vatangawo kuteererawo nesu chirongwa muzuva ranhasi. And for their benefit again, zvimwe zvezvinhu ndichangoitawo ndichizvidzosa ndichizvikanda because zvimwe zvachona zviri kuconnecta, especially iyi yemafuta ewai iri kungoramba ichingodzoka. So ari kuita kunge anoshandawo pakaita sei pakawanda. Ngatipindei mudzidziso yedu yanhasi. Jambwa nemunyama zvinotangirawo pamusha, mwana achiri mucheche. Amai vachitorawo hembe dzemwana uya dzinenge dzabvaruka vobva vaitawo chikoropo, kana kuti votorawo hembe dzemucheche dzisingachakwani dziya vobva vadziisawo pamusuo kuti dzinge dzichitsikirwa kunge chimeti. Wese apinda mumba anenge achitsikira pahembe iyoyo nekuzunzirawo dust kwaanenge afamba munenge musiri kuziva kuti zvii zvaanga achitakudzana nazvo achisvika achinozvisiyirawo pahembe iyoyo. Kutaura kudai pane vakatoisa hembe yemurume wake pamusuo kuti inge ichizovawo meti. Wotangawo kushamisika kuti kosei murume wangu asisinawo chiremerera pane vamwe kana kuti asisawaniwo mabasa. Zvotadza kunetsa seiko icho chipfeko chaainge achiisawo pamuviri wake chiricho chamava kushandisawo kutsikirira pamusuo wenyu. Tichitarisa kumashure, vakuru vedu vainge vachiti kana hembe ichinge yabvaruka isingachakwani vaiitora voigadzirisa pilo. Izvi zvainge zviine chirevo kudhara kwedu nekuti zvaichengetedzawo gwara nezvipo zvemwana wadiki zvairamba zvakachengetedzeka panzvimbo imwe chete. Nhasi uno mapilo atave nawo anogadzirwawo nechirungu. Handizvirambe kufambawo kwemazuva, asi tinofanira kunge tichizivawo kuti kana amai mumba vakatsamhirawo pilo inenge yakagadziriswawo nehembe dzababa dzinenge dzadambuka dziya kana kuti dzavasingachakwani, zvinenge zvakatokwana izvozvo kutsigisawo imbawo yenyu. The same thing kuna baba kana vakatsamhirawo pilo inenge yakagadziriswa nehembe dzinenge dzisachakwaniwe namai, izvozvo zvega zvakatokwana kutsigisawo pamba, kuitirawo kuti musagare muchinetsana kana kuti baba vasangobude-bude. Mwana mudiki akazvitsamhirira pilo inenge yakagadziriswa nehembe dzake, izvozvo zvega it's enough kuchengetedzawo pfuma nehealth yemwana. Ngatisazongorambe tichingonongedzawo zvigunwe zvedu kuhama neshamwari tichiti ndivo vanotikandirawo jambwa nemunyama isu tichizviroya tega. Chirungu hongu chakauya asi tinofanira kuzochenjera kuti chichazotipawo chirungurira. Tine zvinhu zvakawanda zvatinoita zvinozotipawo matambudziko mukurarama kwedu zvisingazopere kusvika zvichinge zvazoripwa. Kudya pfuma yemutorwa waunenge usinawo dzinza naye worega kuidzorera, iyoyo imhosva. Kushandisa mutorwa worega kumuripa, kushandisa pfuma yaunenge wakaita nemumwe mukadzi pane mumwe waunenge wazowana munyowani, zvinenge zvisinawo kubvumirana. Kutiwo paunorara nemudiwa wako wotorawo mumwe munhu either chikomba kana kuti igirlfriend unorarawo nacho paunorara nemunhu wako wawakabvisira pfuma, mimweyo minyama yatinenge tichizvikokera. Kuchengetesa munhu mwana asiri wake, kungotuka zvinhu zvaunenge usinganzwisisewo kuti zvinofambawo sei muupenyu, izvozvo zvinokupawo munyama. Kana munhu achinge akutadzira, tukana naye munhu iyeye, kwete kubva wataura kuti nedzinza renyu rese kana kuti ana baba vakazvara ana amai venyu, izvozvo zvinogona kukupawo munyama nekutukana nevanhu vaunenge usingazive. Watadzirana nemunhu ngazvingoperere pakutukana muri mega. Kudyawo pfuma yaamai woregera kuidzosa. Kurovawo amai, zvese zvandataura izvi zvinhu zvinodawo kuripwa kana uchizivawo kuti pane zvawakaita pane zvese zviri ipapo. Agarai maziva kuti usiku hautsvairwe mumba, izvozvo zvinokokawo munyama nekudzingawo mweya wakanaka wanga uripo panzvimbo. Mutsvairo haurariswe panze, ndiyo inovawo zariro yemusha. Bhutsu dzenyu musadzirarise panze chero zvichinzi zvaitawo sei, zviri paviri, dzinogonawo kutorwa nembavha dzobva dzanoshandiswawo kunoba yobva yadzoka ichizidzosawo pamba. Kana mapurisa achinge ada kutresa paipai, bhutsu dzako iwewo ndiwo dzinenge dzichingoonekwa dziripo pamatsimba anenge akafambwa nembavha iya wozongobatwa nemhosva uri iwe. Another thing, ukasiyawo bhutsu dzako panze unogona kugadzirwawo nemuvengi achishandisawo bhutsu idzodzo. Hembe hadziyanikwe usipo kana kurara panze, unogonawo kugadzirwawo nemuvengi.
Vana ngavapfekewo bhutsu kana vachinge vatambawo panze. Hauzivi anokuda neasingakufariri, nekuti wakaipa kana akatadza kubata iwewe anongokubatirawo pavana. Edzai nepamunogona kuti mwana kana achinge akubudawo kuenda kuchikoro womurongedzerawo kalunch box, chero kakaitawo zvinhu zvekuti zvinenge zvisingaonekere pane vamwe, but ngaazive kuti ane chikafu chake chaarongedzerwawo kubvawo kumba, nekuti akaramba achikumbirawo kune vamwe vana vanenge vachiuyawo nechikafu chavo vachiramba vachimudyira, akazoudzawo vabereki vake, ndo paunozosoterwa mwana ipapo wozotadzawo kuziva kuti chii chaitika. Kune vaye varume vanofarira kungoendawo kumabhawa vachiti pese pavasvika vakubata doro remunhu vakutanga kunwa. Kana hwahwa usiri hwako usatange kunwa iwewe, usambofe wasiya doro rako uchiendawo kutoilet. Ndimi kaa munoenda kubhawa muchinge matambira mari yese yaunenge wapiwa uchiri nayo panzvimbo. Mari yakawanda haigare muhomwe zvekuda kuonekwa unokuvadzwa kana kupondwa. Ngatingogarei takazvichengetedza nguva dzose. Pane chimwe chinhu chatinoita asi tichikanganisa. Musaregerere munhu anenge aine mari yako. Pfuma yako ndeyako. Pane paunoona kuti munhu uyu wandakweretesa haagone kundidzorera, nepaunoona kuti munhu uyu mari anayo but chaasiri kungoda chete kundidzorera. Beta uzive kuti ndiri kupa munhu zvachose pane kuti upe munhu chinhu uchizotarisira kuti uchazochiwana back. Munhu achikuvara izvozvo hazvidiwe. Chakakupa simba rekutsvaga pfuma iyoyo chikaona kuti hauna basa neziya rawakabuditsa uyezve simba rawakashandisa chinogona kukufuratira. Zvaunenge wakashandira hazvidi kuti munhu asinawo kubuditsawo dikita rake pamari iyoyo atore hake mauni. Ukaona munhu akwereta mari haachadzose, washandawo rega kukupawo mari. Wapa munhu mari uchidawo kuti akutengerewo chimwe chinhu obva aregedza. Ukatumira munhu zvinhu orega kusvitsa. Kupa munhu chaunenge wamupa obva atanga kuzoti chinhu chake. Kunzi dzipakate sandi kunzi dziridze. Kune mweya yakaipa inouya kuzotambudza vanhu nguva yekurara, mweya yezvikwambo yemadzikirira, kushanda iwe wakarara, kuroorwa kuhope varoyi vanouya kukushandisa, kuitwa bonde kuhope, kumutsa uchigadhwa sebhiza, kushandiswa kunoroya, kutorwa usiku nevaroyi kuti unge uchiendawo uchinovavhurirawo makuva, kudyiswa nyama yevanhu usiku wakarara, kubirwawo pfuma yako mudumbu unosara woishandisa igoperera kumatambudziko. Mhepo idzi dziri mumatiri vanhu kuti tiregere kuita chinhu chinobatika. Saka ungaitawo sei kuzvidzivirira? Pisa mafuta ehwai upfungaidzirewo mumba mako maunorara uchitukirira mweya yese yakaipa, kana kupisawo chifumuro upfungaidzirewo mumba mako maunorara. Kana zvichibvira usinawo izvo zvandataura, rarawo wakushawo weti yako pachivanze nepamusuwo, worara wakaisawo mutsvairo mubhaketi rine mvura woisawo padhoo. Asi muri mukati memba unogonawo kupisawo zumbani wopfungaidzirawo mumba mako maunorara. Mutsvairo ngaurare uri seri kwedhoo wakamira. Kana uchinge wasvikawo panzvimbo dzikama, kumhanya nedzungu kunoitawo kuti unge uchizvivharidzirawo zambuko rako nezvinhu zvinenge zvisina basa. Munhu ngaazive kuti nzvimbo nenzvimbo ine mashandiro nemaitiro ayo. Tsika yekuti kana uchinge waenda kunobatsirwawo nemumwe munhu woda kukompeya kuti zvandakaitirwawo kwanhingi ndizvo ngazviitwe pandauya kuzobatsirwa muzuva ranhasi. No, it doesn't work like that. Mumwe anokuitira zvinhu zvese obva atokupawo zambuko ipapo. Then mumwe anokuitirawo zvaanenge achikuitira achifamba newe zvishoma nezvishoma. Kune vanoprofita kozoita vanodudzirawo hope. Mumwe ndiye anenge atori nemumwe waanenge atori naye kuti akakupawo chiprofita then anenge achikupawo zambuko anenge ari pasaidi. Mumwe anofambawo newe zvishoma nezvishoma kubvirawo pakatangirawo dambudziko rako kusvikawo parinozonoperera. Saka kana uchinge waendawo kunobatsirwa ukasvika uchiti zvese ngazviva zvaitwa musi iyoyo ka1 zvobva zvatoita, unenge uchitozvikanganisira. Ndipo pakukurumidza kumedza kutsenga uchiri kuda, zambuko rako rinobva ratongoparara ipapo. Ukakwanisawo kunzwisisawo pekutanga mashandiro anenge achiitawo munhu anenge achikubatsira, wodzikamawo munhu woonawo kuti zvichakusvitsawo papo. Zvandiri kutaura izvi ndizvo zvaiitawo kuti vanhu vakawanda vange vachipesanawo nezvinhu zvainge zvichazovabatsirawo mangwana. Ndizvowo zviri kuita kuti vanhu vakawanda varambe vachitenderera paproblem 1 nekudawo kwekuti vanenge vachidawo kumhanyisawo zvinhu izvo zvisati zvasvika. Kana wasvikawo panzvimbo yevanhu, chidzikamawo wombosiyawo mweya yemadzinza ekwenyu isakushandise, nekuti vamwewo havana kutosimba vanokasika vatokudzinga panzvimbo yauri kufanira kunge uchiwanawo rubatsiro ipapo. Mhepo dzakangwara dzinotoona kuti uyu munhu ava padhuze nekudawo kukunda, saka dzinoisawo mweya wakaipa mauri
Kana usitorina kusimba unotobvawo panzvimbo yanga uchabatsirika, ipo paripo panga pachizokuwanisawo kubatsirika. Kuti uzodzoke zvakare uchizobatsirwa munhu hauzombodzoke, ndipo panotangira chiramwa paye. Asi wogara waziva kuti hapana munhu waunenge uchiramwira, munhu waunenge uchitodaro iye anenge akatoyambukawo kare. Saka mhepo unogonawo kuitunhidza kuti ikushandise kuvharidzirawo pane simba rakanaka rezviri kuda kuitika. Kugeza nemvura yakasanganiswawo nesalt kunoita kuti ufarirwe nevanhu. Inoshandawo kubvisa munyama uye kuvhurawo mhanza. Inoshandiswawo kuunzawo futi macustomers kune vaya vanoitawo zvekutengesa. Kuisa salt yemagodo muchikwama chine mari zvinochengetedzawo mari yako, mbavha haisvikiwo pedyo. Fambai nesalt muhomwe kana muine mari, nekuti kune avo vanobawo vachishandisawo mushonga. Salt haikwereteswe munhu. Salt inogona kushandiswawo zvakaipa mobva matangawo kuita maproblems mumba menyu, especially kune vaya vakaroora kana kuroorwa. Inoshandiswa kuti uvengwe, kusemwa nemurume kana mukadzi, kuita munyama pese pese pawasvika, haufarirwe kunyangwe nehama chaidzo. Kana uchinzwa mumba mako makarema, mwaya salt yematombo mumakona, mumba nepachivanze. Kana wakabatirwawo upenyu hwako uchionawo kuti une munyama kana kuti pane mweya wechikwambo oro mhepo iripo, agara wazivawo kuti mweya wakaipa inovengana nezvinhu zvinovava, ukazvishandisawo kuzvigeza unenge uchitozvikamura. Zvandakambokupai paya kuti JS fluid ukaisanganisawo nesalt yemagodo, methylated spirit, wosanganisawo nemvura inenge ichidziya wobva wagezawo nazvo. Zvinhu izvi unofanira kuzviita kana wakunorara, usakanganwewo kubva watutsirawo nemunamato uchitaurawo nhamo dzako, asi chekutanga kukumbirawo Mwari ruregerero kubvawo pane zvaunenge uchikanganisa. Minamato yako haisvike ende hainzwikwe kana uine chigumbu chiri pamwoyo pako. Ndosaka ndichinyanya kukoshesa kuti vanhu vanofanira kudzidzira kuregererana. Minamato kana kuti kuchema kwako kuzopindurikawo nenguva. Kana uchinge wava kushandisa remedy iyi, geza kwemazuva aunoda paunonzwa kuti apa ndaakunzwawo zvinenge zviri nani. Ukatora salt yemagodo, chifumuro negarlic, woisawo mumvura inodziya, wogeza uchikwesha nevhu pasi petsoka nemuviri wese zvakasanganiswa nechifumuro. Kana uchinge wapedza kugeza nezvinhu izvi, wobva warasawo mvura yachonawo mutoilet kwemazuva 3, zvinobvisawo munyama jambwa, maspiritual husband. Kumadzimai munogonawo kutora chijira moisawo mudombo nechifumuro mopfeka kuseni mozozvibvisawo kumanheru zvodzingawo mhepo dzinogara muchibereko. Kutorawo mudzi wetsanga mocherawo mvura yepanoyerera mozvisanganisa nechifumuro, zvinosunungurawo vaya vanoti vakasungawo mbereko. Mukanwa mvura yacho mazuva anokwanawo 7 akateedzana. Motora mudzi wetsanga uya moushandisawo monodzosera mvura imomo mokumbirawo mbereko. Muchisvikawo kumba chitangai kunwa mvura ine mudombo kusvika mazuva ekuteerera manobatawo nhumbu. Maizviziva here kuti kukumbirwa mari nebenzi, ziva mashavi ekwako ari kunyunyuta, havazi kufara mafambisiro auri kuitawo pfuma yavo. Unenge uchingokudza kudya kwako wega. Vanhu vanenge vachipenga vaye vanoshandiswawo nevanhu vakasiyana siyana. Kune vanopengawo nekudawo kwaMwari nevamwe vanopengawo nekudawo kwekushandiswa. Saka benzi kana richipenga rinenge richionawo zvaro rega. Ukazoona razosvikawo pauri, there is something charinenge richida kukuratidzawo chiri kuitika pauri panguva iyoyo kana kuti chichazoitikawo kumberi. Kukumbirwa chikafu nebenzi, ziva hapana nguva uchambopindawo panzara. Kana ukakumbirwawo doro nebenzi, mudzimu yako inenge yava nenyota, saka unofanira kuita uchiirangarira. Kurohwa nebenzi munyama kana kuti ijambwa rinenge rakakurisa. Ukanzwa benzi richikuridzirawo tsamwa, kureva kuti pane tsaona kana kuti njodzi hombe ikuda kuitikawo pamberi. Kana ukazoona razosvikawo pakukusvipirawo mate kufesi, wozivawo kuti mudzimu yekwako inenge yakufuratira. Pane pauri kureswa zvakanyanyisa. Ukasapagadzirisa, unogonawo kusara uri chituko panyika. Benzi rikauyawo richikumhoresawo mumaoko, zivawo kuti hapapedzawo time panenge paitikawo rufu kumba kwenyu. Kutambirwa nebenzi mberi kwako, zivawo kuti vekwenyu vanenge vachifara. Kana kuri kuti rauyawo richitambawo kumashure kwako, zvinhu zvawakapedzisira kuita pamusoro peupenyu hwako, ziva kuti zvinenge zvisinawo kufamba. Benzi rikauya richikupuruzirawo kufesi nemaoko, zivawo kuti hauna nguva unenge warohwa. Kudirwawo jecha kufesi nemunhu anenge achipenga, zivawo kuti ngirozi yako inogona kunge yakatokufuratira. Pane chinenge chava kuteverana newe chinenge chaakudawo kukupinzawo muvhu. Kana wakuti munhu anobata-bata anenge achidawo kukuurayisa. Zvakawanda zviitiko zvinoitwa nebenzi zvine chirevo. Ukazvicherechedza unozviona.
Zvimwe zvinhu zvakatikoshera muupenyu kuitawo mazuva ese kugezawo maoko ako nemvura ine salt kana wakurarawo kubvisa mweya yerima yatinoswera tichidhonzana nayo pakufamba. Mweya cinnamon mumakonazi emumba daily manheru zvinobetserawo kudzingawo bopoto kurwa nekusanzwanana mumba. Wakurara tora bhutsu dzako wodziturikidzanisa dzakaita cross unodziisa kusaidi paright yemubhedha wako dhuze newe, ukadaro hope dzakaipa maspiritual husbands or wife nevaroyi vanotambirawo kure kana kuti vanouya havo asi vanobva vatsamwa. Klina mumba mako, korobha nesalt nevinegar zvinodzingawo mweya yakaipa. Usangokorobhe nesalt chete, unofanira kuwedzerawo vinegar. Kune vane garlic, you can also put garlic pasi pepiro kana wakurara kutiwo hope dzaunorotao dzisange dzichingotyisa. Pisirawo mashizha emulemon kana kuti emuorange mumba, zvinovhurawo masuo ekubatawo mari mumba menyu kuti mari isabhururuke, uyewo unokwanisawo kumagadzika mumba ari manyoro. Weekend ndiyo yatinonyanya kushandisawo mari zvakanyanya mukadawo kuzvicherechedza. Kana zvichibvira every Friday munogonawo kupisawo makanda egarlic uchinamatauro kukumbirira kuti mari yako isa wasteke kana kuti unge uchiitawo yakawanda. Or to those vanodawo kutraya kuisawo chigero 2 fingers chachiya pasi pemattress paunenge wakuendawo kunorara. This thing works spiritually, hapana zvimwe zvaunodawo kuwedzeredza. Wakurara tora tutombo aluminium powder iya yatinoshandisawo kugezawo sikarudzi inowanikawo mumafamasi. Unotorawo woisa pasi pemattress, Satan anoona moto. Wakurara isa malemons kuseri kwedhoo, zvinobatsirawo kudzinga mweya yakaipa. Muwallet kana mubhegi rako raunofamba naro everyday, trayai kuti kana muchikwanisawo kuwana inonzi bay leaf mongoigadzikawo imomo yongogaramo. Munoiwanawo kunotengesawo maspices. Hauzongoti pese pese paunenge wasvikira wongonzwa kuda kubudisa mari uchida kushandisawo zvisinawo musoro. Kune vari kuda maremedies ekubvisawo munyama, torawo chifumuro wosanganisa nembanje, wogeza nemvura yaunodirawo mukaka fresh milk, geza uchitaura zvakaipa zvifumuke. Unogona kufukira pamarasha mbanje nechifumuro, asi handisi kuti upute mbanje kana wadziwana. Munyama wekuti wangozvarwa nayo kana kuti uri kufungira kuti unayo, itawo izvi: torawo candle 1 rewhite, red pepper, olive oil original. Nyora nhamo dzako dzese pacandle uchishandisawo a sharp object. Zora olive oil pacandle, dira red pepper inamire pacandle ipapo. Red pepper iri kurepresenta munyama, candle riri kuratidzawo chiedza. Batidza candle rako wakariisawo panzvimbo inoremekedzeka pane runyararo. Siya ribvire kusvikira rapera. Ita izvi masikati kwete manheru. Aya ndiwo matype eminyama yatiinayo: yekurasirirwa, yekuberekwa uinayo, munyama wekuhakira, kozoitawo munyama wedzinza, koitawo futi munyama wemashave unongoitika kana mudzimu wekwako wakatsipikwa. Handinyanyokurudzire kuti vanhu vange vachishandisawo bute nekudawo kwekuti pabute pane zvinhu zvakawanda zviripo zvatinogonawo kuzotsanangurawo nerimwe ramazuva, but ukagonawo kusiyanisa kuti iri bute iri rakamirawo sei ende rinoshandawo zvipi, zvese zvinenge zvapera. Kana varipo vanonyatsoziva nekugona kushandisa bute rehondo, vanorishandisawo. Kana vari kufungidzira kuti mudzimu yekwavo yakatsipika, vanorishandisawo pakurinwa, kutoriisa mumvura chaiko, nekurigeza kana kunatira. Munyama yaunogonawo kufungidzira kuti wakaihakirawo pamharadzano, nokorawo ivhu repamharadzano ipapo, sanganisa nesauti yemagodo yawapisa kana kukanga, woisawo mvura mubhaketi half, wobva waisawo ivhu nesauti ichiri kupisa mumvura, wotsikamo kwenguva yakati rebei. Zvobetsera vanorwara nemakumbo oro vakanokorwawo tsoka. This one I'm happy tisati taenda kure nekuverenga. Kune vaya vaimbotaura kuti vakanokorwa tsoko. This is another remedy yangopindawo takavarairwa. Then I continue. Wapedza tora bute rematare, natira wakashama, haurase mvura unoita yokukusha zviite uchishandisawo mutsvairo uchitaura uchidzingawo mweya yese yaikutevera ibute. Kana uine yadhi, kusha zvakare panze. Kune vasingazive bute ndodzokorodza zvakare. Regedzai garama regedza, shandisai maremedi asingade bute mukati. Maremedi ari kudawo bute pari zvino apa anenge ati wandei. Munyama unokuvenganisa nekushayawo basa kana kusemwa, panodawo bute, fresh milk, mitsvairo, munyowani, hembe yausingashade, kozoitawo zviyo. Pfeka hembe iya yausingade, isa mvura mubhaketi yakazara inotonhora, isa mukaka nezviyo mukati, mix uchishandisawo mutsvairo. Rova maoko nemutsvairo uye nepasi petsoka nehana, uchiita uchinyika mumvura. After that
Geza nayo uchitaura uchidzingawo mweya yakaipa. Pakutaura unogeza uchiti ndoda ndichene semukaka, ndishaye zvipomerwa, chandinobata chiendeke, zviwande sezviyo zvandiri kuda mukati meupenyu hwangu. Wobva watopedzawo hako. Tichibva pamutsvairo, ndoda kutaura zvakare chimwe chinhu chakakosha, chinhu chinonzi mugoti. Kana uchinge wapedza kubika sadza, ibva wageza mugoti wako. Ukasaugeza unozvidzingirawo rombo rakanaka. Kunyangwe ukanzwa nungo dzinengei kana ukaita bhizi zvakaita sei, tanga wagezawo mugoti. Tinozviitirei? Mugoti hausi mudziyo wechirungu, ndosaka uchinzi mugoti. Zvasiyana nemasipunu. Nekudaro mugoti waingoveko, waishandiswawo zvinhu zvakawanda nevakuru vedu. Mugoti utori nemamwewo masimba asingakwanise kuonekwa nemunhuwo zvake, semu nezvakangoitawo mutsvairo. Zvinhu zvakanaka zvinoshandiswawo futi newakaipa wokushina. Kune avo vane kumba kune mapete, ndinovimba makatozviona kuti ukasiyawo mugoti uine masadza, wosiyawo ndiro iine masadza, mapete anotangawo kudya sadza riri pamugoti. Izvi zvine zvazvinotoreva zvausingazive iwewe uchinge wasiya sadza pamugoti. Ugeze. Sadza repamugoti haridyiwe nemwanasikana. Unogona kunge iwewe wakakura uchidya sadza repamugoti pakashayikwa chawasangana nacho, asi hazvireveka kuti hazvina zvazvinokonzera. Tsika dzedu dzinoti sadza repamugoti haridyiwe, zvinoita kuti mwanasikana ugotadza kana kunetsekana pakuroorwa kwako. Garai maziva kuti mugoti haushandiswe pakupakuriswa sadza. Kazhinji tine vanhu vekuti kana achinge apedzawo kubika achidawo kuitawo zvinhu nekukasika, anobva apakurawo nemugoti. Izvi zviri very wrong. Zvinokonzera kuti pese paunozoita mabhindauko, mabasa aunenge uchida kuzobatawo muupenyu hwako, kana ukatoita even mabasa 2 chaiwo pazuva, uchishanda zvine simba zvinengei, hauna chaunozowana at the end of the day. Nekuti zviri kubvirawo pamugoti iwowo wauri kupa mabasa maviri. Sadza rinopakurwa nemugwako. Dai zvainge zvisinawo basa, kunodai kusinawo kugadzirwa chinonzi mugwako. Kuvanakomana mabhachura, kujairira kupakura nemugoti kunoita unetsekane pakuroora. Kana waroora ndopaunoona mereji yako ine kamunetsero kaya kasinganzwisisike. 2 in 1 iya yaunenge wajaira. Katsi hairohwe nemugoti. Kana uine katsi muimba yako, kana wakudawo kuti uidzinge iende hayo inogarawo musango, ndopaunoishandisawo mugoti kuirova. Haizombogare pamba, inobva yaenda zvachose. Nekudaro kana muchida katsi yenyu musairovewo nemugoti, ingoigarai muchiida kana kuirovawo nezvimwe zvinhu, but kwetewo mugoti. Mukairova imwe inokwanisawo hayo kunonokawo kuitawo bonga, asi ichazokutizai nerimwe ramazuva. Mugoti ndiwo zvakare unoshandiswawo kugadzirisawo mazino anenge akatarangana, kana ayo akamerawo panzvimbo imwe chete. Kana muine vana vanobudawo mazino akatevedzana, kana kuti mazino akamera panzvimbo imwe chete, munotorawo mugoti moufambisawo mazino nemugoti. Hamuite zvenharo, munoita semuri kupusha uchiriendesa paunoda kuti riende. Mazuva ose munoita kamwe chete kusvikira rasvika paunenge uchidawo kuti zino rako ringe richizogare. Kunewo vamwe vasingabvumewo izvi zvandiri kukupai izvi for free. Hazvinawo kushata, munhu anongoitawo zvaanoona zvinomuitira. Nyange ukanamata sei, ziva kuti pane dzimwe tsika dzisati dzapera kana kubudawo mumagariro edu isusu. Vanomuka vakaneta vachinzwawo kuremerwa nebhodhi, tora inonzi Joko Tea. I'm sure wakawanda vanoiziva. It's Joko Tea powder cinnamon powder. Wotorawo 1 spoon yeJoko Tea, woedawo 1 spoon yecinnamon powder. Wobva wazviisa mumvura inopisa kana kudziya, wobva wanamata first usati wazvinwa. Taura zvese zvauri kuda ungori munamato mupfupi to begin with usati wazvishandisa. Chinwa kwe5 days kuseni usati wadya please. Ukadya chete unenge watozvikanganisa. Maizviziva here kuti madororo ehuku anopedzawo dambudziko rekuitwawo bonde usiku nezvinhu zvaunenge usingaoni? Kana uchirota uchiitawo bonde nevanhu vakasiyana siyana, kana kushandiswawo nezvimwe zvinhu zveusiku, zvidhomanyoka kana zvimwe zvinhu, torawo matoto uwaisewo mumvura wogeza uchitaura mashoko ekuramba kushandiswa. Geza kamwe chete manheru wava kuendawo kunorara. Madororo iyayo zvakare anoshandiswawo kurapawo chibereko chinenge chichirwadza. Kana marwadziwa zvakanyanyisa nechibereko, motorawo matoto iyayo womaisawo pazimbe remoto wobva watanangira. Kana munhu achinge arohwawo nenyanga kana kuti zvikwambo, zvidhoma nezvimwewo zvitumwa, tsvaga matoto ehuku maise pamarasha
kana kuti pamazimbe wopfungaidzira. Ndiko kwatinoti kunatira uku. Unogona kupfungaidza zvakare mafuta ehwai negaliki pamazimbe emoto. Mochitaura zvamunoda zvese munyama nejambwa zvinobvawo. Munovhurawo mhanza, varoyi vanotambirawo kure. Paya panonwirawo hangaiwa kana paine vanodzichengeta. Mukatorawo mvura iyoyo yehangaiwa, ongoikushawo pachivanze nemafuta egwai, mweya inomboti sudurukei pamba. Mhando ipi yemhepo yakaipa inotiza zvamuchose, kana munyama kungorambwa nekusemwa nemudiwa, nezvimwewo sekungovengwa-vengwa. Pisa nhoko dzembudzi kuita dota, woisawo mumafuta aunozora, unogona kubatsirika ropa rako rikazvigamuchira. Nhoko dzembudzi dzinoshandiswawo kudzingawo munyama kungorambwa nekusemwa. Kune vanoziva rinonzi gomarara remuhute, rinozarura pfuma. Kune vanoita zvekufamba vachitengesa, tinoisa mumafuta atinozora. Ndanga ndisiri kuda kuzvitaura izvi, asi ndizvowo zvakare rinoshandiswawo nepfambi idzo dzemubhawa chaidzo. Asi ivo vane zvavanozowedzeredza havo. Saka zvamunoita kana muine bhizinesi ramuinaro, munorikacha-kacha, robva raitawo dota kana kuti zviupfu-upfu. Wobva waisawo mumvura wosanganisa, mukushawo pamunotengesera kana kukorobhera panzvimbo yamunenge muchiitirawo bhizinesi. Kune vanenge vachidawo havo kuzarurawo zvavo zvinenge zvakasungwa, munokwanisawo kuitawo seizvozvo. Mozouya muchitiudzawo kuti zvinenge zvafambawo sei, asi gomarara remuhute rinenge rinotinetsei kuwana. Havasi vese vanowana zvinhu zvese zvandinenge ndichitaura izvi, saka ndichaitawo ndichipawo maoptions akati wandei. This one ndevaye vanoitawo zvekutenga vachitengesa. Kana uchidawo kubvisawo jambwa pabhizinesi rako kuti zvinhu zvako zviitewo kakuchena, torawo nhoko dzesuro yemusango, dzikuye into powder, woisawo mafuta ako aunozora wakubudawo kuendawo kubhizinesi rako. Zvinounzawo mhanza nekudzingawo jambwa rinenge richikuteverera. Vanokwanisawo kuwana zviyo oro rukweza, munoisawo mubhodhoro kana kuti muchigubhu. Munenge muine mvura, wobva wavhara chigubhu chacho, zvorara zvakavharwa overnight. Kuseni wochitora mvura yarara muzviyo iya, usanganisawo neimwe yaunogeza for 3 days dzakateedzana. Paunogeza unenge uchitaurawo zvaunenge uchida. Kana uchinge wapedzawo kuzviita, zviyo zvichasarawo muchigubhu. After kugeza kwe3 days, unozvitora wokusha pachivanze pako, zvimwe unokusha paunotengesera. Chamunofanira kuziva ndechekuti kana uchiitawo bhizinesi, kune vamwe vaye vekuti vanogonawo kutorawo chinhu achiti achabhadhara obva anonoka kana kutoregedza zvachose. Pane mweya unenge uchingomunetesa. Mweya iwoyo hausi kushandawo kusaidhi kwake, unenge uchingoda kushanda kuti ange uchidonhedzawo bhizinesi rako iwewe uri kuitawo zvekutengesa. Hamusati mazviona here kuti munhu mari anenge atori nayo but anongoita nhongo dzekuti ange achikubhadhara pabhizinesi rako imi makatotaurirana. Vanotengesa vachikweretesa vaye. Torawo sauti yemagodo ukandewo mumoto uchitaurawo zvaunoda. Do this futi kana uine mari dziri mumacustomers. This will push them kuti vazodzoke vachikubhadharawo zvikwereti zvako. Kune vaye vanenge vaine mapromises ebasa, cinnamon powder inoshandawo zvakawandisa. Ukagezawo nayo inoitawo kuti unge uchizochena. Munhu anenge achidawo kukupawo basa acharamba achifungawo nezvako. The same cinnamon powder ndiyo inoitawo zvakare kudzorawo rudo rwanga rwakakofawo mumba kana kuisawo muwallet paunochengeterawo mari. It protects kuzobirwawo mari nemishonga. Bata cinnamon powder yako mumaoko uchinamata like handidiwo kugara ndisina mari muupenyu hwangu. Vane tumabusinesses twawo korobhaiwo necinnamon. Isa cinnamon powder or cinnamon sticks mumacorners ese emushop or mukantini. Zvekuromba izvi mobva magara masiyana nazvo mozviisire pasi nekuti zvina maconsequences. Chingoitai maremedies ari natural asingazokudzokerei kana zvichinge zvatoita zvinenge zvatoita. Zvinhu zvisingazokunetse mangwana zvava kuda ropa. Kuigarisa cinnamon iri mumawindows epamba pako kana kuti pashop. Nemi vemusika oro vemabhero, you can also do the same. Kune cinnamon sticks ndo inoshandiswawo iyoyo, unongoisawo pamacorners epaunenge uri panzvimbo yako iyoyo. But remember kuti uzopotawo uchireplace after some time kana kutiwo zvemwedzi. Kana wakadzingawo basa uchiri kurida, zvaunogonawo kuita ndeizvi. Unoendawo pamuti, ungava mumango, mugwavha kana muavho, wobva wauzunza-zunza. Panodonhawo mashizha. Shizha rekutanga kana uchinge wariona richadonhawo ipapo. Ndo rauchazotora, then wotangawo kutaura zvaunenge uchida wakaribata. Wobva wazogeza naro muviri wese kwa just 2 days. Sekunge uri kugezawo muteuro. Wapedzawo zvako, womirirawo kuonawo kuti chii chichaitika. Tochigumira pano futi zvakare nhasi.
Kune vaya vanombokomplaina vachiti sori ndarebesa message yangu. Munozviona kuti kana tichinge takuzoverenga ma messages enyu hatombodarike kana 5 minutes, ma 4 minutes, 5 minutes, 3 minutes, but munenge makukumbira ruregerero. Iyi tatoiverenga ndofunga dzakutokwana 30 minutes dzese tichingoiverenga chete, only one message from one person. So muri kuzviona ka, saka tiri kungoti kana muchinge makutinyorera ma messages enyu musazokumbira ruregerero kuti sorry nyaya yangu yazorebesa, nekuti kureba ikoko ndo kunoita kuti mumwe munhu anga achizosvikawo pakubatsirika. Tongoitawo kuti pa next episode tinge tichizotaurawo about nyaya dzehope kurota kuti zvinofambawo sei. I hope kuti mune zvamuri kupika 1 or 2 unogona hako kusapika zvese, ungopikawo 1, kana kuti woregedza kupika zvese zvachose asi wodzidzawo woziva kuti kana zvakati zvichiitika apa zvinenge zvafambawo so. It's good for you kungogarawo uchiziva chero zvinhu zvachona usiri kuzodawo hako kuzvishandisa. I hope tiri kubatsirika. Let's meet again in our next episode. Ma messages ese tichange tichizomapindura. But before that, I think zviri nani timbotaura about nyaya yemafibroids nenhau yezvibereko. Ndiri kuona kunge ndo ma messages akawanda ari kunyanya kuuya. Tozotaurawo yedu nyaya dzekurotawo zviroto nehope kumberi. Tambotaura iyoyo nekuti it seems like vanhu vakawanda vari kuda rubatsiro about it. Tell us what you think mu comment section. Togumira pano.